Rudzemba Trimo. Ndiwe. Gore Patrick. Gore Johannes. Patrick ndiye one. Ndiye asina kuya. Ndikuzaka kwenda ule mfazi wacho. Chamiri nyaipa mpenyu. Nyaya ndiye kuchitezara vanoda. Macho awo. Mumbiri nekudzimbiri neUS $1,000. Yanengo zakuchituka nemali zvakaitezvara ari kweri mwana unyari Amsoro yishe makondo. Mambo. Amsoro mambo. Chete zatokwana. Lenya yangu na ya Patrick na baba wake Johannes. Katika ndio kuti Patrick gore akadana akafimba mwana wake wadana ndo kuitisa. Waita family ane 2 months. Ndokubva watora ndo kuenda patete. Yono hanzvadzi yacho Johannes gore. Waenda kwatete wauya kwa Johannes gore ndokubva watakurwa ndo kuenda kumba kwa gore kwasobva watambirwa ikoko. Vakagara ngemwedzi 1 ndione vana vaya kupota chidzoka kumba. Ndipotedza ndikati kuenda wachichiitire zvikanzi nemwana wako gore. Baba vari kunetsana nemudzimai wavo. Saka pasina mazuva mangani ndakazozonga akufona kuti ndakwenda kuHarare nemudzimai wangu ndafuna kuna koma dzichuya kuno kana mudzana baba. Pasina mazuva ndobva ndazonzwa zvauzii mwana wenyu uya akumacheki adhamba kumacheki. Saka zvakaita kuti avo uyu paakasimuka achienda nemukadzi wake nakukoma avo akabva wafona kuti usatambire chii mwani vavo havana kubva zvakanaka kuti uyu ndokwenda kumacheki. Pakusvika kumacheki asvika kumacheki anzi ndobva abayira maklipa e40 apa maklipa e40 ndobva achida bvasungwa bvati iwo achakwanisi kujeri nekuti mukadzi wakakata sei akasvika takupa community service ndobva akabva nzvenga mukadzi aenda kuHarare kuya kuna mukoma waikusabva tambirwa namukoma ikochifonodza mwana ari kuno pauchete wachinotora mwana wangu ini ndatora mwana wangu ndobva ndanaye pamba ndasvika naye pamba ndikati hazviiti ndigare naye ava vasingazvizivi ndobva ndatora mwana wangu nanzvadzi yangu iyo ndobva ndaenda naye kwababa wagore pandasvika kwagore ndavasvika bva ndapinda pamba pavo pepakakiwa gedhi takanotora sabhuku vatasvika zikanzi nasabhuku waenzi wenyama ndobva wabvunzwa kuti munowaziva here ini ndine vabvunza ndikati maziva ani pano ndikati hapana ndaziva ndikati ndinonzwa Rudzemba avo vanonzi maishorero ndikati ko uyu ndiitira muroora usika ndomuziva muroora wangu ndikati ndonyaya ndauya naye ndauya nokusire muroora zikanzi pano inini handidi hure pano handidi pambi pano ndobva watora bhegi reni muroora yabva warasa ndikati inini mwana uyu ndikusiya pano imimi ndimi muchazopa sei muchamisa ndobva ndakusimuka bva ndadzoka kumba mangwana ndakazoona mwana wangu atera ndobva ndachikwidza nyaya kuti kudare kwa mukadzi kwa Ishe varamba kuuya ndobva ndachinyora tsamba ndachiuya kuti ndonyaya yandinayo. Anonzi ani mwana wenyu musikana? Anonzi Lisa Rudzemba. Okay. zviri kutaurwa ndikuvinzwa mama hanzi toda mombe 2 nembudzi 3 ne$1,000. ndakutanga ndataurawo mama zvakaitika ndezvekuti mwana wangu akadanana nemuzukuru wavo ndakazongoonawo svika ndakavagashira zvakanaka. Aiwa hanzi ipfuma hapana hatingatori nyaya hadzina zvati dzinotibatsira toda kunzwa kuti munoti chii papfuma. Handikwanisi because zvakaitika nyaya yemwana wake aine mwana wake muzukuru wavo akauya nemwana wake wanga akabereka ndikati mwana ndewanzi kati mwana wangu ndandakarohwa pamutoko saka ndikati manje kana wauya nemwana wako panapa uchida kurwa nepano dzorera mwana wako kuna baba wake uruhu rwako zvakanaka panapa kana wasina kudzorera ndimi maitaura izvozvo. Ndini ndaitaura izvozvo zvikanzi aiwa munoona zvamunoita kana muda kuuraya mwana wegarai munoita zvamunoita nemwana wako amai wangu vanoziva zvavanoita because in'anga vanofamba vanogona kugadzira kugadzira ini kana kuti mwana wacho ndikati ini handikwanisi kugara naye mwana akarwara akafa pano asi mwana wangu toita sei mimba iyi ine mwana wemuzukuru wako mwana anobaitwa iwe ndiwe muzukuru wangu aikona wabva naye kwamutoko right wabva ipapo kubva waenda wakabva pamba ati nhoroondo ngatitaurei nyaya hanzi toda chii munoti chii ina handikwanisi kubvisa zvinhu zvacho izvi iyo dare Mambo nyaya iripo baba wakatokanganisa
kuda kutanga kuti mwana uyu wauya nemwana wako wakutotsvaga imwe nyaya ndopo wakapinda mumhosva. Saka imi ndimakadzinga mwana. Haana kudzingwa mambo. Nyarara. Wakatanga kudzinga mwana, wapedza kudzinga mwana, wakuti tanga waendesa wako uyu. Wanomuendesa mwana wavo akatambira mukadzi wake nemwana wake. Saka imimi hamuna mvumo wekutambira wekuramba izvozvo. Saka baba wakuti takuda pfuma yedu kana kuti matyorwa sekutaura kwamuri kuita kuti tamusi kumuda. Saka motobvisa izvozvo ndokutoti zvitei. Mambo pamusoro kuuya kwaakaita akauya ari oga asina mwana kubva agara 1 week pamba pamba achiita zvavanoita kubva wazongouya kubva adzokera kumusha kwasekuru wacho vakadzoka pamba kwasekuru kubva wauya usina sekuru wacho namai wacho zvikanzi sekuru gore mhuri yenyu iyi ndopandakabvunza ndikati mhuri yangu kuti ipi uyu murauraka imhuri yangu kuti akauya pano uyu ndiwo wanisikuya pano azotokumba pano ini ndikuona nyaya yavagore yakanaka yavari kutaura havasi kuramba muroora wavo nekutiwo zvava kunyatsa kutsanangudza ndezvekuti vari kuda muroora wavo. Chandisi kuda mwana uyu ndifumuda ngadzogona baba saka ndinoona sekuti vagore kuti tibatsirane nezvekuti imimi nyaya iri kutaurwa pano ngeyepfuma sekutambira kwamuri yemachorwa sekutaura kwamuri kuita. Saka izvozvo tarisanai nenyaya yemachorwa iri yemwana iyi aiwa munozomira yenyu muchitaura nezvayo asi yamakatarisana nayo ngeyamuri kutaura mega nemurume wenyu zvakanakisa kuti aiwa uyu ndinomuda nemwana ari umo muzukuru wangu ndo iri pano pamberi pedare zvinoreva kutoti imimi ndiyo yamuri kubvunzwa kwete kwamuda kuenda yenyu kusiyanai nako. Mambo kana mchiti machikora asinzwisisa madamages pachirungu. Damage. Kana iri damage mimba yaakapa iyoyo ndinoibvuma kuti akadamejwa kudhara atopera mabvuma madamages mabvuma. Saka hanzi ndoda mombe 2 nembudzi 2 handiti neyo $1,000 munoti chii? Handikwanisi kuzviwana. Kana murume wacho atotsvaga ndiye angatokwanisa kubvisera. Asi madamaji kamunosungirwa nekuti ndimi baba wemwana ka. Handisi ndakatora ndakangotora akauya nemunhu wake ndakangoroora takweka tingaswere tichiita nharo tokupai 3 months dzekuti muende wobhadhara chii? Hapana 1,000. Baka achangami. Ndaifunga kuti ipapo wakabhadhara mbudzi 2 idzodzo nemombe imwe chete. Nemaposta baba. Okay. Wamwe munoti chii? Right. Mondobhadhara mbudzi 2 nemombe imwe chete. Nemakosi enyu mari 560. Titaure kuti akasvikapo papa sei. Ndakatsvaga vanhu vaiketa foji pandakaya mangara kuno. Ndakatsvaga vanhu vakavaiketa foji pandakaya mangara kuno nekutema uri. Ndobva mari yandakayomangarisa kuno ndakakwereta kuchikoro. Imari 100. Ndakakwereta iri $100 byanzi ino ya 150. Yamakabvisa imari. Ndakabvisa kuno kudai. Kuno ndakabvisa $80 because akanyorwa chuma saba. $80. Ndobva ne mabvisa makuseni $10 $90. Right. Munobvisa izvozvo ne$90 tokupai mwedzi 3 kuti munge muchibvisa. Kana musina kubvisa tinouya tichitora chiketo pamba penyu. Mambo zvinogona kuitika imimi mochenda kune mwana wenyu motaura kuti dare tasungwa pano nedare. Mwana wacho ndio wanai? Mwana komana wenyu. Wani mwana wangu. Imimi waruda madamage awasudarora. Murubanzo. Madamage zavari kuda mobvisa mombe imwe chete nembudzi 2 handiti mbudzi 2 ndedze masungiro.
handiti ndo zviro zvamunobvisa $90 ndo zvamunobvisa. Tokupai 3 months to pay. Muchitotaura nemwana wenyu kuti tabatwa nemhosva, tinofanira kuti tibvise mombe imwe chete nembudzi 2 dzemadamages. Muchizoda kuroora munozoenda muchindoroora zvazvenyu. Zvinonga zvatoguma ipapa. Okay, izvozvo tatizvinge zvazvenyu. Kana musingadi muwapa madamages, hatisi kuti ngawaroorane handiti. Saka tokupai mwedzi 3. Kana pamwedzi yamandipa yaita mushoma, hapana kwandinoiwana. Unoda nguva yakadini? Gore rinoita ndichitsvaga gore hapana rawandisa. Kuti handishandi. Asi mombe munadzo nembudzi munadzo. Right, simukai 3 months to pay. Ngatendei. 3 months to pay. Munonga matondiomesera mama. Utokumbira 3 months anditira pazaita pedyo. Hapana kwandinowana. Wopuwa chii wadari? Pambaita 6 months apedyo. Okay, 6 months. Alright, 6 months to pay. Iya, nchada kumuona pamba pangu.